Paivapokare Audiobooks. Patiri kupfuurira mberi nebhuku redu rinonzi Ndikandei Mugehena Chitsauko 14B. Pazuva rakarero, James naJasper Ndanga vakaswera vachidya dzavowo. Zvavakapinda muhofisi, Jasper akada kunyatsa kutaura naJames achimutenda maererano nokuwana midziyo yakanga yabiwa uye kuti vaizopfuurira vachiita basa ripi. Jasper akambopawo Ziki nyaya youpenyu hwake napapfupi kuratidza chivimbo naye. Mumwoyo maJasper, James akanga atozadza chaizvo zvokuti Jasper akaperera kuti ndiye chaiye anonzi mukomana wekusevenza naye. Tingati akangosara padiki kumuudza kuti dai waiva mwana wangu, ndaifara chaizvo. Kunyangwe asina kuzvitaura, asi ndizvo zvakanga zvamonera mwoyo womukuru uyu. Iwe James, wakanzwa zvaitaurwa muTV manheru zviya. Ndizvo chaizvo, vanhu vanofanira kutaura zvigozhero zvavo, nokuti dzimwe nguva hurumende haimbozivi kuti vanhu vari kutamburei uye vari kushungurudzwa nei. Ndiro basa redu iroro. Isu hatisiri mapurisa kwete, tiri vaongorori chete. Kana tichinge tagadzira ripoti, ini ndinozoenda nayo kuparimende kuti kudzikwe murau yokupedza uori noudzvanyiriri wakasangana nechiwoko muhomwe noumbavha, iya yavanoti pachirungu corruption. Nhasi ndinoda kuti iwewo umbonditsotsonyera zvaunofunga pamusoro pekufambiswa kweupenyu namabasa uye zvipingamupinyi zvaunofunga kuti zvingangoputsa hurumende yedu yeZawe yakasarudzwa noruzhinji rwavanhu. Baba Ndanga, mashoko akanaka iwayo. Asizve kune zvimwe zvamungaona kuti zvinokonzerwa nemi makurukota ehurumende, asi hazvibviri kureva. Kune tsumo inoti ifa uri mombe ticha haadurwi. Imwe ichiti uti reve reve tindike, vakuru igomo. Kana wadaro wakanya basa mfana, tiri vaviri pano. Kana uchiburitsa zvinhu zvinofanira kuti zvigadzirwe, ndiko kutovaka ikoko. Vakuru vakati, n'anga nyoro inoodza maronda. Munhu akachengeta bundu mumwoyo, musi warinoputika, rinoburitsa urwa hunozadza gate. Unofanira kutaura zvose wakasununguka. Zvakanaka Baba Ndanga, asi kubva nhasi mukanzwa munhu ava kutaura kuti panei hapo magaro enyoka anenge asara neshungu dzaanoshaya kuti ungadziburitsa nepi. Ashaya mukana wekuzvireva nawo, anenge ava kutsigira iyo tsumo inoti zongororo kugonya zvaro, asi shungu rinadzo. Ko, tsumo idzi wakadziwanepi mufana? Jasper akaseka anzwa tsumo iyi. Kuzvikoro uku chinzwai baba, kune shoko riya rinotapira-tapira samanyuchi, sejamu rokuti gutsa ruzhinji. Handidi kuparura maererano neshoko iri. Vakuru vakati madziro ane nzeve, imi chitarisai kuti vari kuguta ndavapi, vane nzara noushayi ndavapi, nemhaka yei? Jasper Ndanga akakwenya musoro ndokubva anyora pasi mubvunzo uyu. Ndichienderera mberi ndine rimwe shoko rinondirwadza kubva nyika ino zvayatanga kuzvitonga. Kune chirwere chechinono munyika yose. Chinono ichi chiri mumahofisi ehurumende neemafemu mazhinji. Kare waiti ukaapuraya, nyangwe uchiapuraya uri kwedu kumakute uko, tsamba dzako dzaishandurwa mukati mamasvondo maviri chete. Asi nhasi kana ukazadzisa mafomu, anotora mwedzi 3 asina kupindurwa.
Dzimwe nguva anenge ari mafomu okutsvaga basa, kana okuda kuvaka chitoro, kana kutanga bhizimisi. Mungandiudza here kuti chii chinosakisa kudai? Kechitatu, hurumende inoti shambadzai mabasa mumapepanhau, asi vanosara voshambadza zvavo vatunguri vawana munhu wavanoda kuisa pabasa iri. Zvinoreva kuti mabasa ava kuwanikwa kumba kwasekuru, kwete kuzadzisa mafomu kana kuapuraya. Pakadii apo baba Ndanga? Jasper Ndanga akaramba akatarisa James kuti twitwi achidzeya mashoko aibuda mumuromo momwana mudika akadai. Pfuura hako kana uchine mamwe mashoko ari pasi pemwoyo wako. Shoko rokupedzisira ndorokuti, munoziva here kuti vakuru vedu kare vaiti kana mukadzi womunhu akatorwa nechikomba, chikomba chairipiswa, uye vaiti ukaona mukadzi womunhu opfimbwa inenge iri nzenza, ndiye atanga kutusva murume uyu. Asi nhasi tinoona hurumende ichitsvukisa maziso kupfambi dzechikadzi sezvinonzi dzinohura pachadzo. Ko, pfambi dzechirume dzinopiwa zvirango zvei? Pana mamwe mazuva anombonzi pfambi dzose dzechikadzi ngadzipfikirwe muwaya, asi pfambi dzechirume pasina zvadzinoitwa. Onai, hurumende iri kutambura nechirwere cheAIDS chatekeshera nenyika. Iyo hurumende inofunga chinoparadzirwa navakadzi. Mungandiudza here kuti dziya pfambi dzechirume dzinongomirira negirlfriend imwe chete? Hadziparadzirewo chirwere here? Ndanga ndasiya rimwe shoko, asi shoko iri rakaita sengozi inonyengutira, haitangi yabuda pachena. Munoziva kuti kuna vanhu vakarwira nyika, vamwe vakakuvara, vamwe vakafa, vamwe vakarasikirwa nevabereki vavo sezvakaita mudzimai wenyu. Zvichidaro izvo, kuna vamwe vaiva muzvikoro vachiita madhigirii avo. Kana mukavabvunza kuti hondo yakafamba sei, havana zvavanoziva. Asi ndochibvunza imi baba Ndanga kuti vanhu vakarwa hondo neavo vaiva kuzvikoro vakamira sei paupenyu nhasi? Vari ku kana ndikapfuura apa ndava kubata matoto pasina mvura. Vakuru vakati kukwira gomo husendemara. Ini zvangu ndinofunga kuti dai hurumende yagadziridza dzimwe dzenyaya idzi, muchaona kuti nyika yeZawe ichafamba mugwara rakanaka, gwara regutsa ruzhinji rezviito, kwete gutsa ruzhinji ramashoko. Ndingangoti ndapedza, ini James, chisina baba naamai. Jasper akabvuma kuti akanga aguta namashoko aya, uye kuti akanga awana chekuenda nacho kuparimende kubva kubato rake reMinistry of Vigilance. Zvakanaka mwana, ngatichimboendai kulanchi. Tinoenda kwangu nokuti vana maigavi takavakoka kumabiko amasikati ano. Chimbonzwai baba, iri ije randinoda kuita nemi kana tava pakudya. Ini zviya zvokuti kana mandipa nyama yehuku mobva mondipa furogo nebanga, zvinondibhowa. Ndinoda kunyatsa kubata chidzva chehuku kuruboshwe, ndichipwanya mapfupa ose, uku ndichigura mazumusova nzombe, huro dzichinzwika kurira chaizvo. Izvozvo sadza rinenge richimhanya somudhudhudhu, mapaonaka. Jasper akaseka zvokunga achaputsika negotsi. Apo wataura wena, idzo forogo nebanga zvinonetsawo futi. Unofunga sana maigavi vangazvida izvozvo? Kanganise kana kudzibata kwacho havagoni. Pavakabuda muhofisi umu, zuva rakanga ronanzva pamusoro peguta reBaloo, vanhu voita chibatai mwana kuri kuenda kundodya kudya kwamasikati. Ndiri kupfuurira mberi ndichienda pachitsauko 15. Vachisvika kumba vakawana madzimai atoveko. Chakanyanya kushamisa Jasper ndiwo mufaro wakanga wava namaro.
akatambira James nokumubvunza mibvunzo yairatidza chivimbo naye. Ko, manga muchiri kuhofisi asi hamunzwi nzara kani? Maru akabvunza James akamutarisa neziso rerudo rukuru. Moti vanandanga ava vakajairira nzara mazuva avairwira nyikazve. Hii, musataura zvemuhondo maindanga. Kana mvura chaiyo taiita zvokuti kana taona padunhu pasina shiri dzakafa, ndipo potonwa mvura yapo. Masoja aifamba achisa muchetura kuti kana isu tonwa tigofa. Kana michero chaiyo waizodya wafunga ruviri norutatu. Zvisinei hazvo, zvakapfuura izvo, tigadzirire zvekudya. Zvokudya zvakaiswa patafura. Remina ndokuti forogo ndandanda pandiro yoga yoga. Pavakangogara kudai, Jasper akadzokora James ndokubva vanyemwererana. Maigavi ndivo vakatanga kutaura. Ini kana zviri zvefokoro zvenyu izvi handizvigoni. Vakabva vatora furogo nebanga nechihwepura ndokuti pakadaro njonjonjo. Vakatangisa kudya sadza namaoko. Vakazoonawo James ai waritangisawo namaoko. Gare gare vose ndandanda vopamhadza sadza riya namaoko. Mushure mezvi vana James naLynette vakanzi vamboenda panze sokuti kwaiva nenyaya dzechikuru. Vana ava vakafara kuwana nguva yokutaurirana zvavaidawo. Kubvuma rwendo kwomwana mudiki rwake ruri mberi. Vakati vasara mumba muya vachiti Maru naMaigavi naJasper ndanga naShandu vakanyatsa kugara. Maigavi ndivo vakatanga kuparura nyaya. Vanangu, musandiona ndakadai pano, ndakura. Vakuru vakati, chapfakanyika chati ndipenengurwe. Kambudzi kuzvarira pavanhu, kati nditandirwe imbwa. Zvawakadai, ukama hunonhuhwirana. Zvirongwa zvaMwari kumusoro uku, hazvina anoziva. Ndinokukumbirisai kuti mubate hana dzenyu, nekuti pano pane mashoko omufaro. Jasper akatanga kupfakanyika, achishunguvira kuti chii chaizotaurwa namai ava vakanga vabva kumusha kwomukadzi wake. Iwe Jasper, ndinoyeuka kuti wakamboshanda kwedu muchiri makomburedhi, ndizvo here? Ndizvo chaizvo, asi handina kusiya ndaita chitema. Aiwa, handizvo zvandabvunza. Usanyumwe bere kurira sezvinonzi wakazora manda. Vose vakamboseka, naMaru akasekawo zvaasingasiiti. Ndinoda kukubvunza kuti wainge usina musikana wawakapfimba here ikoko? Ndaiva naye, nanhasi ndinaye, uyu ari pano uyu, akanongedzera Maru. Ko, chii chimwe chaunoziva pakupfimbana kwenyu? Apo mabvunza zvakanaka Maigavi. Ndakasiya mwanasikana uyu ave nepamuviri mushure mekunge tatsidzirana kuti tinoroorana. Asi Mwari akatiseka zvake, akazvara mwana akafa. Izvo hazvina kundirwadza nokuti maiva muhondo. Ndinoziva kutambura kwaiita vanhu muhondo, saka chero chinhu chaigona kuitika, uchida kana usingadi. Jasper ainyatsotaura hana yake yakasununguka. Chinzwa, mukadzi wako uyu ane shoko, ini ndine shoko. Ini rangu harinonoki sesadza rine nyama, rangu sadza rine muriwo. Musi watiza mukadzi wako akandomirira bhazi pachiteshi pabote. Mimba ikarwadza. Akapona mwana mupenyu, akamuputira zvakanaka. Haana kufa mwana uyu. Ndombomunyirira pano. Iye uchaparura zvaanoziva. Imba yose yakatanga kuti zii. Maru akatsuduruka paakanga agere. Akabvisa shangu nedhuku rake,
ndokutanga kuombera. Ndisati ndashamisa muromo wangu kutaura, ndinokuudzai kuti kana zvandinenge ndataura zvikakushatirai, musanonoka zvenyu. Ndikandei Mugehena, nokuti ndakatadza, asi kutadza kwangu kwakanga kwakasangana nokutya nokuvhunduka maererano nehondo. Zvandakatiza, ndakamirira bhazi apo panorehwa namai Gavi. Mimba yakarwadza sezvo nguva yacho yakanga yasvika. Ndakabatsirwa mwana, ndikaona chaizvo kuti mukomana. Ndakamuputira. Shungu dzangu dzainge dziri dzokuda kutiza naye, asi ndakaona kuti sezvandaive ndakanga ndisina kokuenda naye. Ndakaziva kuti kana masoja akandiwana ndino mwana, vanosvikotitsonda tose. Saka ndakamusiya ndine pfungwa dzokuti kana Mwari amuona, angawanikwa navanhu vakamuraramisa. Pandakauya kuno ndakanzwa zvangoti dii, ndikangozvichemerawo ndoga ndino pfungwa dzokuti mwana wangu wakaparara. Zvino nyaya yauya namai Gavi ndiyo yataunganira pano. Ngatichinzwai tose. Akaombera zvekare ndokugara pasofa. Yero shoko ndimai Gavi avo. Ini ndakanhunga mwana iyeye mambakwedza akare emusi iwoyo. Ndikaenda naye kuna baba Tabo, tikapfuura naye kukiriniki. Akararama. Zvino ndinoda kuti Shandu ataurewo zvaanoziva. Ini Maru uyu ishamwari yangu, uye zvekuti akatiza aine pamuviri ndinozviziva. Pakanhungwa mwana uyu, ini ndakazvinzwa, nyangwe kurerwa kwake kwose ndinokuziva. Asi handina kuziva kuti ungava waMaru. Chaindinetsa ndechekuda kuziva kuti shamwari yangu yakararama here, zvayaivhimwa namasoja. Kuwedzera pane izvozvo, ini ndakanhongawo bheji randakauya ndikapa Maru rakanyorwa zita rake. Mai Gavi vakapukuta kumeso kwavo ndokuti, saka imi mose muri muno, mwana watinotaura pamusoro pake uyu ndiye anonzi James. Zita iri akaripiwa namanesi sezvaticharondedzera. Maru tamuudza nhasi mangwanani ano. Pakangotaurwa izvi, Jasper Ndanga akati vhinyu, mufaro ukatanga kutubwida mumwoyo make. Mamwe mashoko akanga otaurwa akanga asisina nzvimbo. Chaakanga ava kuda kuenda panze kundoona James kana kuti kundomutora. Akasvetuka ndokumbundikira Maru, vachibva vati vose musofa ndyo. Jasper akachema. Ndiko kutanga kuchema kwegamba iri kubva musi waratangisa zvehondo. Maru akachema. Shandu akachema. Mai Gavi ndivo vakati, chiregai kushurikidzira mwana wenyu. Chimudanai, timurondedzere zvose. James naLynette vakashevedzwa kubva panze. James akashamiswa kuona zviso zvakanga zviri mumba umu. Jasper akangomuwira paakangopinda mumba umu. Maru achiuyawo kuzviturika pamusoro pavaviri ava. James akashaya pazvo, asi akaziva kuti zvimwe airumbidzwa maererano nekudzikinura midziyo yakanga yabiwa nembavha. Vakamboramba vakadaro, vakazomuregedza ndokugara zvakanaka. Vakambonyarara. James, mwana wangu, kubva nhasi uchanzi Ndanga. Jasper akamumbundikira zvekare. Kwakaita karunyararo kainzwika umhutu kuchema. Mai Gavi vakatangazve kurondedzera mwana rungano rwose, sandiwo vakanga vamurera. Maru ndokushinga kuudza mwana wake zvakanga zvaitika. James akatanga kufananidza vabereki vake sezvinonzi ndiko kutanga kuvaona. Lynette aita kakanda ziso kuna Maru. Yero roenda kuna Jasper.
yero roenda kuna Shandu, yero kuna Maigavi. Nyatwa yakazouya pakuchema kwaJames. Akachema anyerere zvaisiririsa. Vose vakambonyarara, asi Maigavi ndivo vakazoti, mwanangu, uri munhu waMwari, uri mushanangurwa waMwari. Paupenyu hwako uchaona basa rauchapiwa naMwari, nekuti ndiye ada kuti urarame. Nhasi wava mumaoko avabereki vako vawanga usingazivi. Nhasi ini ndichapembedzwa napamusoro pako. James akapukuta misodzi ndokusimuka zvinyoronyoro ndokutanga kuna Jasper. Kwazuwai baba vangu. Jasper akachemazve. Kwaziwai mai vangu. Maru akasimuka ndokumumbunda achichema. Kwazuvai mai vangu, mbuya mureri wangu. Maigavi vakamugwinha ruoko pachirume ndokuti, ichokwadi mwanangu muzukuru, shumba huru yakabva mukurerwa. Zvichiitika zvose izvi, Lynette akanga akangonyarara oshaya kuti zvinhu zvaifamba sei. Pakazoti pava paya, shungu dzavo dzaserera. Vakatanga kutura befu ndokuti vachitanga kutaura zvoukama. Jasper ndanga ndokuti, ini ndafara nokuti ndavigirwa mwana wangu ava jaya kudai. Ndinotenda Maigavi zvikuru. Zviri mumwoyo rwendo rwembwa. Tsitsi dzakadai hadzingakanganwiki. Zvandichaita kutaridza kutenda kwangu zviri muhana yangu. Maigavi, ini ndinotenda Mwari navadzimu vokwandanga uye baba Tabo. Shandu, ini ndinoti shamwari Maru, tsvaira misodzi yako. Ona jaya rako roura rwako. Hauchachemi uchiti nhai handina kukanda mwana panyika. Mwari ave newe. Ndanga, ini ndanga ndiri chiseko chenyika vachinditi, yero chisina vabereki. Asi nhasi ndafara nokuti ndowanawo wandinoti mudzimu wababa vangu. Shandu, ndine shoko zvekare, handichavanzi. Vana ava vakadanana, ndinoreva Lynette naJemdanga uyu. Saka imi baba Ndanga nemi mai Ndanga, mhosva iri seri kweduri muzvizive izvozvo. Imba yose zvino yakazoseka, vanhu vakasununguka, vakatanga zvekukwazisana namazita matsva. Chakanyanya kuzonetsa vanhu ndidzo nyambo dzaJames Ndanga. Shandu akatanga ati kuna mai Ndanga, kwazuvai vamwene, ndokutizve kuna Jasper Ndanga. Kwaziwai baba, kuzoti kuna Maigavi. Kwaziwai mbuya. Pakarepo vakaona James ava kusimuka nerakewo ndokuti kuna Lynette. Kwaziwai darling. Apa ndipo pakazoseka Maru dzamara asimukawo kundokwazisa Lynette achiti, kwaziwa muroora. Mufaro wakatseketera muhana dzavanhu ava. Pakufamba kwakaita nguva, Shandu akaroorwa naTekunyai Nuka. Ndokubva vandogara pachikoro chaibata murume wake. Lynette akaroorwa naJemdanga. Vakaitirwa mabiko makuru pakauya makurukota ehurumende. Maigavi vakapiwa mubairo mukuru naJasper maererano nerudo rwavo. Kune rimwe divi, bato raJasper Ndanga rakazopiwa zita rokuti Ministry of Anti-Corruption. Zvinhu zvainetsa munyika yeZawe zvikagadziridzwa zvokuti hakuna munhu akanga achaita zvouori nezvechiwoko muhomwe. Kwakanga kwava nefurere ravanhu vaitarisira nyangadzi munyika iyi. Magumo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.